chitombozondiudza kare because ku South Africa ndokubasa anongozotona padezvongojegera kuita mapengeni uyokabatandadira muyeba zvauriwo goregera kuya nemari yemafake covid certificate avakuda marame saka I will make sure kuti maranza kuya nice maranza ndepi yakuita kumabhegi ndiya wapedza shift here nasi pari quiet makanyarara kana basa nhasi hatishandi tichidaro handiwo mashandiro atinoita adminisabuda kuti ndifone nzarera kumana handichando chauya ndine maorders kumesina mudhara unotora kamablankets siye mablankets chando chiripo gore rineri handisika ndigiro rangu 1 wo saka bo Phil, admin isn't it tomorrow is Friday? Are you not supposed to be working? mudhara zvamunenge munhu anobhenga ari sweet fonokuita seifanira kuzoti friends atibatike zvekudara sichinai iwona kuti sweet boy wanasimakuita senga haike ndiro rangu 1 rimari hatitambe chidaro wasipa basa panodoka mudaita pamushikashika naika ko iyi ndeipi sister, we can't just sit muchitauro kuti hatina basa hapana maclients ikatumu makondomu ari mere matoilets matoilets ese ari makondomu hatishande tichidaro man naite bond admin mukuru makadii makadii masora se tabatsira tingabatsirane sei Sha, ko uziva kuti sisana kuti jambere pamadhiri aya. Kupigwa kurambo jambwa papigwa. Ngotsvaga pamuromo yo. Sha. Todzwa kana pressures kuti vatozorova imwe extraction termination kamwe kapisika unotamana pressures mudhara apa chamari kapisika ako kane imwe mhene ukunzwa mpinga last number mudhara yanobuditsa bag zvausiri kuziva ona problem yauinayo mfana wangu tsvitso ndeyekuti unotinta wanzwa une chipo mfana wangu chekunyeba sisana yangu yakamboningirikina yakamboita madhiri ayo rine sha ndotokuchuna sha ndofeya manje andirutokutambidza sisana yangu aiite izvozvo sha kuona akatontipa akatotikona anything to do with ma-extraction nematermination nechinji haaite izvozvo because atoziva kuti boma kasekuri pane munhu angaita madhira mukuita nharo mudhara hanina pressure asika ione sistana watozopinda chiraundi chachiya full time ukunzwa zvekutoti pressures atoone contract zvekutotsvaga kuti kuma-lost and found ka tochida kuroerwa madhira ayaya mudhara apa isusu tabva tatojambwa pazheta titombowana kana kati kana kutombobatiswa kunzi madhira apa open wise bana aiwa kana aiwa mana aiwa kana bedwe tell you what Inga, there was nothing that I could do or say. You see these guys they are serious. And then I don't care about whoever is coming to visit the hospital. I told you I have a business to take care of. Kumesena zvinhu zvakandimirira zvonyore admin. Phil, listen to what I'm telling you. You know, these politicians, they've no time to deal with real issues on the ground. And the visit won't even take long. All that they want, my photo opportunities. Kuti vaitonge vane zvavari kuita muhealth sector. Sakenini, you want me to give up on something profitable to SA here? Shwa admin. Ndakamira vamwe vanhu vari kuda ngouya kuti zvavo zviti. Zviri kuprofita chiini? Zviri kuprofita chii hospital? Tell me. Huh? Aiwa kana kuti ivo vaonekere. Come on, Feli. Admin. Huh? Why me? They have done a security check. And it turns out they have all our pictures on file. The VIP has chosen you to be his tour guide. Dirty old man, Aiwa, why me? Today is a busy day. Unorowa mari, unoita mari wangu. You tell me right. Don't wait, we'll make up for my losses. It all works for good, my dear.
It's for that. That's the reason why I've called you to know what it down. That's not fuck. Come on. Manje zvikuitika ndezvekuti munofanira kuenda kumba because mari yakapera nesuro. Nemana utsanangurira kuti hospital ine marisources. Musade kunitamisira ngoma zvinzwa. Tikutombunyukidza kuti munhu wese aasistwe. Ibhedhi ndikutora izvezvi. But I don't have enough for the bed. Tsvagai mbichana ndokuwaridzire pasi. Kana mutora munhu. Tora zvinzwa. Kasikire. Kufelas. Wazomba udayo so boy. Joza mazodi. Secret VIP and no, so everyone should be present. Oh, VIP? That's good. At least it means good. These guys are now listening to you guys. And very soon, when you a salary increment. Neoba. Urumanyazotera zvorikutaura. Ine ndine maorders angu ekumesina atonyura ukanditi. Saka iwo zvauri kutaura zviri kuzvona kupi? Unombozoti munhu anogara achisirwa mari yerof every day anonetsa. Undisaiza manje. Kusaiza kwekuita sei? Ndipinda ndi. Unofanira kunge uri kuside kwako. You know that I'm much more qualified than you in. More educated than you. Unei. Yo, because wakachanza kwangu ningirikino. Unetsa iko sister. Let's get pressure. Agwere. Ndio. Apo. Sister. You know what? You know, I know that Madira it was a one-time of thing, sister. But yeah. Pane mari. 500. Mari. Because if people are stupid enough to zvavanoita vakavharirana then voita decision yavo. Who am I to judge? Yeah, but whenever I do my determination and instruction. Bam. 500. 500, damn it! 500! Unganonge 500 here. Unainonge 500. Iwe zvako you precious. Kana une mafriends akada kuitirwa unongoenda kukupoka something. Mune masipaka sister. Andosija. Mune masipaka. Mari ninokupa mari nipokupanga nakuya mwanangu. Murume akaenda kunzene basi kuchipatara kwakavharwa. Nyakuta namushe mwanangu yandibatsire kuda kuclean. Ndibatsire mari ndinayo ndinaku. Push. Mother push, I can push. Push. Mother. You did your best. It wasn't good enough. It was a complicated pregnancy. You're supposed to go to the hospital clinic at least.
do now? Where is my wife? Where is my kid? No. Samira sepana. Musha. Makadini. Right. Konka zong ni mana Samira sepana. Cheese. Who's the guy? Who's the